Makati kwa sekuru. Tiri ko Mhofu. Kudzama chaiko muchandiregerera sekuru ndo makushava kau kunotitadzisa nguva yekuti uzokuonai. Tinotenda sekuru. Ndora hapo chokwadi. Aiwa ndizvozvo. Aiwa tinotenda. Ndabona mudare mendau yanhasi mune vazukuru ka. Havasi kuuya kekutanga ka. Vakambouya. Aiwa tinotenda sekuru. Tipandirei tinzwe. Rakanaka chiripo chandikada kuvamba kureva naye. Tinotenda sekuru. Ndechekureva nemhandara mbiri dziri apo idzo dziri nhatu kudaro. Dai zvichireva kuti ana utenda chivambo chokumudini chokumuona. Andinopawisa ndiri kubanzwa. Vaviri avo ndo vakavamba kukwendera mupi muno. Saka ranhasi uno ndo ratiri kuda kuti tiritakano riri papi riri papa vagona kukwendera naye paurwere uhu. Ndiro tinotenda. Nditendere ndimbotaura navo sekuru musati mataura navo. Aiwa itai ukuru. Tinotenda sekuru. Sekuru wataura kuti akasike kutanga kuti muuye pano handiti. Saka chakakuitai kuti muuye panapa inyaya yei? Chinotenda rege nditaure ndichiti ndinobva Zimbabwe yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Suseni. Ndakauya pano nekuda kwemunin'ina wangu. Tisimudzai nyezi kuchana tandigona kunzwa. Ndakauya pano nekuda kwemunin'ina wangu. Mushure mekunge ndaona dambudziko raakanga ainaro. Akasangana nedambudziko iri pane mwedzi mitatu. Paine mwedzi mitatu kudaro ndakatanga kuona kusagadzirika pamiri wake zvakanaka. Aiva munhu aingoondoroka. Aiva munhu angasisachafare pane vamwe. Zvikandinetsa kuti zvinondochidii. Ndikaenda kuna Beti anova ndiye shamwari yake. Ndikamubvunza ndikati iwewe ndiwe unoshamwaridzana naye. Imbonyatsonditsanangurira kuti pano umwe wako. Iye akandipawo zano akati aiwa handei kuchipatara timbonobatsirana naye. Takaenda zvechokwadi kuchipatara. Akanoongororwa zvataifunga isusu kuti zvinogona kumubatsira. Asi chakandinetsa ndechekuti ana chiremba vakati hatina chatiri kuona. Tikazama kuenda kudzichechi. Tikaenda kumaprofita. Asi anzi atakabuda nayo hapana. Mushure maizvozvo Beti akazonditi dambudziko renyu wakoma ndina sekuru vandinoziva. Ndinogona kukupai namba dzavo. Mugone kuvafonera. Ndikataiwa zvakanaka izvi. Akandipa zvechokwadi.
ndikafonera sekuru Mhofu vakanditi ivo ndinowanika kuNhondoro asi pari zvino ndiri muguta reHarare ndikauya zvechokwadi pane mavhiki maviri ndauya pano. Pamakauya sekuru ndobva vati chini? Ndauya pano sekuru vakanditi dambudziko renyu ndariona zvechokwadi asi munin'ina wenyu kuti auye pano ndaona asingabvumi. Chiregai ndikupei zvandinokwanisa kuti munoshandisa azogona kuwirirana neni kuti muye naye pano. Alright. Pakanaka. Imi ndimi shamwari yacho handiti? Makatanga kuziva sei kuti pane zviri kuitika pano? Ndiye akatanga kutaura ega here kana makatanga kuona yakanyarara kana kuti chii? Kwete haana kunyarara, haana kutaura ega. Tine basa redu kwatinoendawo mutauni. Mushure mekunge taenda kubasa samazuva ese, pakuzodzoka umwe wangu akatadza kuchinja kwakasiyana nemazuva ese. Ndaiti ndikaenda buda nokuti tinogara zvedu tiri sevamasista tiri vaviri. Ndikabuda ndikasiya ndaisa chikafu apa ndinogona kudzoka chero kwaita 3 hours asina kumuka. Chii munin'ina anongondipindura kuti miri yangu haisi kuita zvakanaka. Tikarara chimuka timboenda kubasa, mazuva ano kubasa ndikundi. Kusvika ndazofunga kuti rega nditsvage sisi vake ndivaudzewo kuti dambudziko randikuona nemagariro zvasiyana. Ndipo patakazotanga kuongorora kusvika azondiudzawo kuti musi wandakabuda pabasa ndichiti ndawana mhene uya ndopandakasangana nedambudziko randiri kufunga ndo dambudziko rekundidzokera kumashure ndisaenda kubasa. Alright. Aiwa, tinotenda nehurukuro yamatoti. Regaiti tirikuona kuti ari kurwadziwa. Regaiti dzokere kuna sekuru. Sekuru. Kiroro. Tadzorera kwamuri muzukuru wenyu asi kunzwa zvakanaka ari kurwadziwa sekuru. Rakanaka. Ndinonzwa kufara. Ndikukwendera kana kuti nokuuya kwaita muno mukati mematare. Vanasikana kana kuti mhandara idzi dzichirevedza manzwa kunoti anga achiramba kuti auye tisu taakuchingofamba tiri toga tiwane chiraramo. Ndizvozvo zvino zvaita saizvozvo nanhasi uno ndo randati ndine mufaro naro. Towana kutakanura zviri papi zviri paari. Nokuti asvika mumatare menyu. Aiwa ndiroro iro rinokudzwa. Rakanaka. Ndianiko? Ndokumbirawo zimhandara rimwe chete rikwendere pano. Ndokumbirawo kanova. Ndokumbira dova. Zvimvura. Wondibatira undodzo wangu. Shut up! Shut up! Rakanaka. Shut up!
pano kasva. Mubaye mura wake uyu. Nekuda kuzviyo. Ndoda kukupa simba iwe dai. Ndiro. Chikonzero makumbi wangu nasuna hapo wechikadzi. Naikari muchembere. Wakasvikira hapo. Abo chikero nemasango. Asi handikatasi kuti ndikurape kana kuti nditakanure zvimba neumwe wenyu nokuda kwokuti makumbi hapo. Dai. Tinoritenda. Mukwendedzei pedyo zvishoma shoma. Muda tinogara kupi wewe? Muda tinogara kupi? Muda ndinende kupi? Muda ndinogara ndodzemi ndina kwandiri kuenda. Ndiwani? Uri kudei? Apana. Uri kudei pamwanasikana? Apana. Akakutadzirei? Apana. Saka uri kudei? Ndinobvunza ndimani. Ini ndini mukanya. Zvine basa izvo tunozvikanya. Inonodiza ndinodza. Taura ikameka. Handina zvandokudza kuti mwana mudiki wewe. Oh. Saka muda kuitwa sei? Muda kuripwa here? Akakutadzira here? Handikuda kuripwa, vana ndevangu ava. Mundiudzire zvekuita pavana vangu. Kuti vashandisa zvandinoda inini. Kuti zvamunoda inini. Munhu wese ane vana vake kanotaura kuti ndinani. Wovashandisa vachiziva. Mozoita sei? Toziva. Tobva taziva kuti ari kushandiswa nani. Handichandombokudza. Muri kuziva kwamuri here? Masvika sei? Oh. Munogara kupi? Ase kushum shumirai tidzwe vazukuru ari ku ndiani kwasvika naye sekuru munhu? Ndokumbira kuti tarirewo. Chitoda sekuru titarisani. Ndafara chose handisuda kukubvisa ipapa. Ndinotofara nokuti uri sawira nai. Unopanzwa here? Iwe ndonyika roko babo. Zvakanaka. Nditorero zviri mukati munguva yake yemukati. Woti wadzauka kuti tiri kuona nai. Chimbidza chinokwira
Chabuda ina mutaji. Aiwa, bata. Hakuna za chinokuita. Unagaisa ndoto pamoja. Mupido vai. Gari caixa de caiu. Yo. Rakwana. Ndio unonzani. Anonzi chipo. Nawe zimandara. Sekuru. Urukunzwa zviri kudini? Kurwadziwa. Ndiwe kuti rivesatidzwa. Ndikurwadziwa sekuru. Ndorevera kubva pane zvaita izvi urukunzwa zviri. Zvino zvinenge zvava nani but tsikarudzi yangu kurwadza sekuru. Chiro icho wanga uchichinzwa mukati mora wako? Ndachingonzwa kungochekwa mudumbu mangu mandina kuziva kuti chii chiri kuitika. Rakanaka. Dai miri vanasikana. Makanoita here ndakakunokunyepai. Handakakupai miti ndinotendai munomutarira. Naika. Kubva muno mumabhumu nai. Uchienda kusikarudzi kuti ane marodha ainawo. Akambinga akunyepa here kudai. Handiti ndimi paya maiti kana kushamba kwake chaiko anotoda kungoshamba ari oga. Yesu Kristu zvabuda. Hatina zano sekuru ndosaka tauya kuno kuti mugone kutibatsira. Timbobvunzawo sekuru ndikubatei muromo. Chii chakaitika? Tiri kuona pane chinenge chikasha chine mvere. Chii chakaitika kumuzukuru wenyu wamuri kubatsira mudare rino uyo anonzi Chipo? Chandakati vakuendere naye. Dare rangu ndakangowanyepa papfupi ndikataiwa iye mwene Kachiro ndiye ari kuziva nhaurwadzani dzake pamavambo. Asi mavambo ake mavambo epamusoro. Mavambo chaiwo aripo pakunoti mukati mekurarama gore pare kwavo mune ushereketwa hwakaitwa nabambo. Dai. Ichi chiro ndichichona ndechabambo. Baba vekumutumbura ye. Ya kumutumbura chaiye. Da muri vanganiko mugere mukati menhumba ino? Muri vangani mumba menyu? Mumba medu tiri vatatu.
ko ane tsvimbo anewe tsvimbo tichireva humbarume vangani Hakuna sekuru. yeah hamudiwo kupinda mudzimba Tinotoda ishuviro yedu. ndora mainetsana nabambo wenyu regedzai ndikupeputsei nai asi handisi kuti moenda munonetsana navo ndichaita kuti zvandinoita zvikange zvakwanisika tinopinda mukati menhumba yavo nai zvichirerwa kwamakabarwa imwe tonoona zvirimo mukati mupi imomo kuramba kwavo nandono kuti vanoramba andorapadzwa ndokuti tinoti chatareva muno mudare chafumuka nhaurwa dziripo changamiri inhaurwa dzakasikirwa pavanasikana kuti havarorwi zvichiitirweko naye sekuru urombwa uya manje ndo watadi uri kupinda papi uri kupinda apa anoaikwadzwa vane gwenzi ravo ravakatora ravakanopikira pamusoro pevanasikana kuti hakuna anopinda ndaino vanasikana nazvino mukati manyepa bambo wenyu nyakukubarai kunoti bambo ndinewe tsvimbo wandaona kana uchijaya chandaona ndatiwo ndikwanise kuroorwa vanoti zvinongoparara hauoni kuti zvafamba sei makambosvika here pakuti munonoudza baba kuti ndaona shamwari yangu yandikufambidzana naye ada kuroora unotovaudza sekuti unenge uchitoronga matopanana madhetsi nemukomana kuti taakuda kuenda kunobvisa pfuma asi hazvina kwazvinosvika vanobvubuditsawo mamwe mashoko avanotaura here ndo mubvunzo rubvunzwa nasekuru mashoko ava vanongogara vachingotaura ndeyekuti ini ndakakupai varume kare naiwe changamiri inondibvunzira mubvunzo wokunoti nai pachiraramo chavo chavari kuita urimo mukati memasuo iye zvine zera vangatsvagirwa svisva uyanga kunonzaiwa mwanangu mwanasikana ndakutsvagira svisva uyangai unoziva svisva uyanga aiwa sekuru tidzidziseka chipfeko kachemukati munzwa nyaya itaurwa nasekuru kai zvinomboitika kubva tichitokura vaitouya nazvo vachitogovanisa umwe noumwe zvake muchiti muri kudiwa nababa taitoti rudo rwababa sekuru vanokuziva here kwete makatanga kuona navo pamakasvika panapa taane masvondo mairi havasati vambosvika musha kwenyu havasati baba wenyu havaziye havavazivi munopokana here nezvavari kutaura kwete vari kubvumirana nemi sekuru nhaurwa idzodzo dzafamba dzekunodaro ndakati musi wekuvamba ndikagoni kukupai dare kana musina kukwanira pamusoro pemurwere wamanga masiya mukati menhumba dai makaita zvokutiza kubva mukati mekurarama goropana makaberekwa musha mabambo kuti musunzumare muri muno muguta iye zvekuti vanyatsoziva kuti munosunzumara muri pakati chapo chaipo havatombozivi kana pana mhikiso moita mhikiso wakamira sei ukama hwenyu nababa nababa kungofambidzana kwokuti ndibaba nevana asi kuwirirana chaiko hapana zvokuti mabvira makaitawo pavanogara makangobva zvekungoverera makangobva zvekuti munhu unokwanisa kungozvirumura woenda kwaunoenda asi kuti tinyatsofambidzana kuti vazive kuti vana vangu vari pakati havasivi zvinochiona mhepo dzoramba dzichifamba ndiroka uku kushereketa kwabambo nai asi kune chirevo chiripo zvinonzi mhepo inogara pamusoro peimwe chinyi peimwe mhepo zvandakati vakwendere nemuduku wavo kana kuti ropa ravo iye ane matambudziko ane kuvanza kwaaiita kureva manzwi ematambudziko aakasanganzana chinyi nawo nai ndingaita kunge ndatungamira ndachida kuti areve woga areve woga akukwanisa kureva uri areve woga nai chivo sekuru vataura kuti pane nhaurwa dzaunozivawo iwewe pache zvako iwewe dzari kunzvika vamwake dzausati wataurira shamwari yako nasisi vako ava chii chakaitika muupenyu hwako chaunga usati wataura chiri kutaurwa nasekuru
Toda kuti ungoti gaga tisida kuti tipedzere sekuru nguva nokuti toda kubatsira vamwe vanhu. Ndinoda basa mutauni. Saka basa kwanoenda kundoita zvemubhawa. Ndaenda mubhawa ndine mene yangu taingogara chingoitisana. Zvisiri zvoti takasangana ipapo. Saka musi akazongonditi ndaenda kumubhawa kwemhara. Kumba kwake? Tasangana kumubhawa. Tozoenda mukumba. Saka ndakabva anditi naso kuita sei ndikati nasa hapana kana kudani zvanzapo andeikumba mandapinda mumota samazivese mbataenda kumba ndichinosvika kumba kwekamba nditi handinongoziva kuti mutemo munomu pesa pandaimboenda naye handina chandakasangana nacho ende handina chandaiona but ndaizongofila kuti pana pane zvinhu zvaitika semunhu anenge akamwa bonde vakasingavaki apa bonde vakanga vasingavaki bonde paaitorwa posepo kana une mikiso woita mikiso. Aiwa handina mikiso. Vatoti vanga musingaiti bonde? Tatisingaiti but ndaizomuka ndichiona kuti ndakaita bonde but ndisinganzwisise kuti bonde racho zvakafamba sei. Saka pandakazoenda pandakazosangana nedambudziko rangu akatoti tandekumba bva taenda samazuva ese bva ndanogeza murombo wangu bva ndapinda pandagara ndikati ndichaona munoita sei mazhwe pandakanzwa kutinhimira wandakangonzwa ndakashaizoto wakabva kupi mumva ndobva maita rima bva ndatonzwa kungopera simba ndobva ndarara but chakandinetsa patime ndakara ndakaita kunge munhu ari kurota ndichinanzwa nenyoka saka ndakava ndati chibvo chiri kuitika ndasina power ndasina kana zvandaigona kuita chakazondinetsa izvo ndakazongomuka ndichiona handisi mumba kwandiri kwachona but nditori nemari yanandinayo. Ini kubva kwandakaita kubva kwandakatosiyira shamwari yangu foni ne$50 bhozi subasa kwedu munhu haubudi nemari unosiya mari bhozi hausi zvinonoitika mberi kwaunenge waita sei kwaunenge waenda ndibva ndatoti kuchi saka ndakagara pandandiri ndapepuka ndakati chii bva ndambogara kuti ndinyatsodzokesa memori yangu kuti ndione chii chiri kuitika ndati kumba ndakabva ndakadai ndatopinda murodi handina kukwira kombi ndatongofamba ndati ndikangopinda mutauni chete ndozokwira kombi. Saka ndiri mukati mekufamba nchiti ndipinde mutauni ndakangonzwa kungonzwa sekuti kunge munhu ari kuita weti ndomanzira ndakangoita ndakatoti chii chiri kuitika papasina kuti ndinokwanisa kunditarisa kuti chii chaitika pfungwa dzangu dzakangoya ndakangoti pamwe ndoda kuenda kuperiod pamwe ndozvaitika pandatongofamba ndichinosvika kumba shamwari yangu ndoyandogara handinamboiudza kuti ndasa ndakangoudza ndikati nhasi ndaita mari vatoti waita mari vanamba mari kamari yamakamina maoko pamakamupepuka inga iri mari inenge iri $200 ndobva ndati mntu hanasi ndaita mari vatatotanga kutofara vatatotanga tisenge doro tiita se timi vatatomwa doro vatatombogara saka ndakazomboita munhu kuti ndaingorota hope ndikurota nchirara nemunhu ndikurota nhenhu zvaingoitika ndakangoti uyu handambomuudza saka chakaitika iye ndiyakazoti iwo pane zviri kuitika bhosi kana kubhawa chamwana kuti nangu handitsonzwa mwoyo wangu wasi kuda kuti ndiende kubhawa zvikanziko chii ndikati nyama dzangu hadzisi kuita mushe chii ndikati ndinenge ndine siki panditi une siki ndikati ndfatambomwawo mushongo uya unenge uchingudzwa kuti uyu unoshanda zvakati uyu unoshanda zvakati but hapana chakachinja pataenda kuchipatara takangonorapwa but hapana chakaita sei hapana chakachinja patagara saka murume uya ningirikini mbinga yenye yakataura nemi here kubva musi wamakazopepuka muri musango? Kutaura neni akandifonera achiti wazoita sei wazongobuda mupa usina kuoneka sei ndomatauriro akaita ini vandati munhu ari ndakazongozvipa ndega homework ndikati sora hako ipapo handisiziva kuti zvaitika ndibva ndatongodi ndatongoya kumba. Makabvunza here nyaya mari yamakawana munayo? Handinambozvibvunza bosi semunhu anga akufara kuti ndaita chi ndawana mari saka zvokuzobvunza ndakatoona ndikadawo ndibvunze munhu anogona ngokuti pamwe wandibira mari yangu ndatongoti rekedze ndiite sei ndiende kumba. Saka shamwari yangu ndakatozoti mufaro unawo mazuva ano hausi kuita ndatongoti handipo foni yako namba dzesisi wako wakadzisevha kuti chii ndati ndakatozisevha kuti sister ndibva tora nhamba bva watanga kufonerana ini handina zvandaiziva watanga kufonerana but mushure mekufonerana imomoka ndakazenge ndakuita tumarashi tumaronda tichii zviri kutaura kuno nditori nemaronda handitori nawo kuita weti chako kuri kundirwadza kutogara chako kwandakaita kuri kutondirwadza tumaindikira akaita dambudziko rangu kwani. Asi akurukura muzukuru wenyu sekuru
pane here paasirira nekuti ari kutaura kuti akambopinda murima ari mumba memurumewo. Taura paite kati dambudziko rinoenda pamusoro pechinyi rimwe zvakagadzirwa nabambo nai ndo zvapa kuti uyu asanganyisa nematambudziko adini iwaya haana urwere hwepabonde haana dai asi kuti hombarume yanga akufambidzana nayo ndiye ane urombwa hwani hwakewo chaimupa kuti atadze kuita bonde siku nesikati achitorwa achienda iko kaakasikokuwambaka dai saka zvaita saizvozvo ane nyoka yaivata nani handiwamunzwa achireva kunoti ndainoti kana ndichinge ndamuka umbwanani ndomuka ndakashatisa kuratidza kuti nendavata neumbarume aizovate pinayo iyo umbarume yachona isipo asina kuiona ndodaurwa iripo pamusoro pematambudziko asi regai nditi matenda ayaya sezvo zvaakuendera akanosvika nhasuno pachizoitika izvizvi zvinhu zvinokuririka zvidiki zvinogadzirika ndicharamba ndichishanda nani ndichishanda nawo nai tinotenda ndashanda naye ndichada seshoko rangu randavamba rekunoti kumba kwabambo tichakusvika kunogadzirwa vanasikana vavanewo hombarume dzinovaroora kwete zvokutsvagirwa iwe usingazivi nai matambudziko atinenge takasika pamwere wotsvagawo dzinokutengera shashiko kwete kutengerwa nabambo ukaona bambo wakudaro zera iroro wakutsvaga shashiko zvichaita zvinenge zvine chirahwe kuvazukuru venyu nhai ndimunoziva baba venyu sekuru vanoona zvatisingaoni asi toda ngovhunzwa sevanhu vari panyama baba venyu vane chii chinoratidza kuti vane urombo hwavanawo vane mari havana chavanacho vanorima hakurima zvekuti vangodya sadza kozvino nhai sekuru urombwa ndehweiko zvinhu zvakaitika ari mukati memushando anhu anyatsopanzwa akanga ari mutevedzeriwo kana kuti ane kahukuru kaangaendako pamushando mhedzisiro ye ndiye abva ada kunobvuta masimba ese vapi pamushando ndiye akanga akunorevedzera vashandi vese kunoti aiwa izvizvi ngazvidai izvi ngazvidai kana nyange ye mukuru chaiyo mushando anga akumudza zvokudini zvokuita ndopaakatorera tsoro dzake asi akanoudzwa zvamazviro kwazvo kuti izvi zvandiri kukupa izvi ndinodawo kuti unozvipawo mwanasikana dai nhasino matambudziko ari kuramba achingotekeshera achingoenda kune vamwewo vasina kurehwa asi iri imba imwe chete ipi iyo uko kwababatadzwa kuti kunogadzirwa ko zvino mbinga ichauya futi nemari kaya hakuchisina ka tati mhepo inoenda pamusoro peimwe chinyi peimwe mhepo zvazvatsodai ndino chivimbo chokunoti ane kurarama kuripo azvaifanira kunge zvichiita sezvipi saizvozvi nyika iyoyo ndo imwe yeumwe akanga achimupa mashoko mukati menzero dzake pfungwa kunoti chiramba kuchitekaira andowapanzwa chaimurambidza kuti aiwa iko zvochiregedza kutekaira yanga yanhaurwa yekuti akanga akuona zvaakudini zvaakuitika zvino tiri kuti iyo semunhu ane masimba nenyoka nezvaakabatawo haazoramba here achida kuuya kuzokanganisa mwanasikana mupwere kana apinda mukati mematare takuteta zvemazviro kwazvo nekuti afumuka kaipa baba asekuru ndo zvatovepo achibva pano ndine miti yandinomupa daika kuti zvirege kuitika zvipi daiwe chisikana mauro ega ega wakunovata ndiwo wanga une makope aiuya esvo ane pasi iyoyo ichinoita songe inokunhanzva asi wainovhunduka mavhundukira ako mhedzisiro waizinoona uchinoita kunge uri kudziva manirana tatobvaya ndo zvandatosangana nazvo izvozvo asi ndatoshava kuti zvazvichiribei ko makope zvekare ekumuka kwawaita nhasi ekunoti une hombarume wanga uchinetsana nayo
achinokuti ngatipinde mudziva achinotaura kuti hazviiti ukanopepuka iwo uchinomukurira chokwadi sekuru ndo zvanga zvichiitika tinoritenda saka rakadaro iwe mukanya harirambe kukuririka ripi iroro radudzirwa kuhopeka chaiko radudzirwa kakumakope nekuti anga asatarisana nezambuko kare kwasekuru kunoku sekuru dengu vanga vato Mhofu manga matotanga kumurwira ka ndo zvarinoita izvozvo kureva kuti zvamakamugadzirira vanasisi vacho neshamwari yacho ndo zvanga zvaakumurwira ndo zvanga zvakumurwira angadaendeswa mudziva kwanga kuri kuparara kwakuri kuparara ka ndo yenyaya yekamanjusu ava kuchiita ichi zvino hatisi kusora asi tiri kureva kuti iroro rinenge ropinga isha zviro zvinenge zviro zvakawanda dai pari kunzikwa seko pari kunzikwa wabatsirai vazukuru venyu vapore ona ari kuti hazvina kumira zvakanaka maronda ega ega paagera apa iwe ndokumbira kuti umboputisa ura wako mhaka wanga uchiti ukaputisa ura wako uchinonza kuti angorune chiro chinoda kunobuda kusikarudzi yako unditetekere kuti chichiripo here pakungocheka cheka chachida kubuda hapana chambo chanzo tinoritenda aiwa rinoita zvakanaka mukanya aiwa tinotenda sekuru inoita zvakanaka tinotenda nekusunungura mhuri tinoti hakuna mwana anoita arombe kana apinda mukati memandare naika hakuna mwana unoita arombe kana kuti unoramba uchishupika kana kutambudzika aiwa pakanaka sekuru toita kuti chaita kutiwo vazukuru venyu vari kusangana nematambudziko akafanira anga achisangana nachipo aya vamhanyidzane kuuya kuno nekuti haasi ega ari kutambudzika tinokumbira kuti vazukuru kana vavakuuya muvatambire aiwa tinotambira tinotenda chatakavinga hatina kuuya kungoti tinombosvika tingoonekera bedzi takavinga kuuya kobatsirana pakanaka sekuru chausingagoniwe ini ndopindirawo papi ipapo mhaka yakuti chatinenge tichida upenyu dai kwete kudibudzirwa upenyu neumwe munhu akafanana newe anenge akadini hakuna umwe munhu anorema pamusoro peumwe asi kuti nzira dzokutadza kuziva kuti ndochikaira sei dai aiwa panzikwa sekuru taatora mashoko ese ataakudzima zvedu tipedze zveungerengere mugadzirire vazukuru venyu zvamuda kuvagadzirira tinotenda sekuru Sly Media TV, building bridges.